Kazwai muroi makadini muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi erari mwezuva munotondera zuro paya tiri kuHonde Valley aiwa tiri kuHauna nhasi uno tiri munzvimbo yeMount Darwin ndakanzwa vanhu vazhinji muchiti neshamba nekuMount Darwin haubvire kokana nhau dziriko ndingatadze nei kuenda ikoko nekuti kapese panorira ngoma hatishaike mudariro nhasi uno tine nhau inonzwisa tsitsi nhau isinganakidze nhau yemwanakomana anofungidzira kuti mudzimai wake akatorerwa mudzimai naTezvara. Zviriko here izvi? Munotondera nhau yatakamboburitsa yekudombo shava yemwana akaudza amai vake kuti amai ndatapirwa nemi, amai ndinokudai. Nhasi uno tine nhau yakada kungofanana naiyoyo zvakare. Zviri kunzika MURORA anga akuda naTezvara. Icho kwaderechi. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikupei chirongwa chanhasi tisawanze munamato sadza richipora. Regai tikurukure nevanyakuitirwa, vananyakuita, vanakutadzirwa nevakatadza vacho tinzwe kuti zvakamira sei. Zviriko here izvi? Chandingangoda kutanga nekukuzivisai muri Zimbabwe tisati takupai nhau iyi ndechekuti haasi munhu mumwe chete ari kutorerwa mukadzi wake, mukoma nemuning'ina buda ndibudewo. Mukoma nemuning'ina vese vari kutorerwa madzimai avo nababa. Ndo nhau iripo. Saka naizvozvo musazovhiringike kana nhau iyi ichinge yotaurwa. Kazwai muri Zimbabwe. Inyaya yangu yakamira yakadai, ndabata mai guru nemukadzi wangu wakarara mutendi mwe chete nechikomba, asi wari kundirambira kuti handida kuvabata vari mutendi mwe chete nechikomba, asi ndine zvandakazobata zvikazondiratidza kuti chokwadi ndizvo zvandiri kuona. Saka nhasi nyaya ndakazoendesa kwaSabhu. Toda kuti munyasotitsanangura zvese chii chamakabata? Okay. Ndiperi ndabata chipfeko chomukati chomukadzi wangu netrauzi remurume wandiri kuti chikomba iyi. Pamusoro pazvo nendaTezvara womukadzi wangu, inini kwandiri ndibaba. Saka zvadaro ndawabata kudaro. Ipapo ndopatoda kuti munyasotitsanangura patisiri kunzwisisa. Okay. Muri kuti ndaTezvara pakuita sei? Right. Muning'ina wababa wangu. Okay. Munina wababa wenyu. Kumukadzi wangu ndaTezvara kana tichizona tiri kumusha kuno. Yes. Saka ndabvunza kuti ko mukadzi wangu chii kudai kurara naTezvara mumba namai guru muri 3 apa, ndikuti kuno mukuramba kuwe. Mukadzi akaramba akati haikoko hanzi kuuya, akaramba akarara imomo. Saka ndandagumbuka zvakanyanya panguva ndobva ndaramba ndikamira
wazoona kuti zvakunetsa kuti munhu aramba achitaura zvaita ndipo wakabuda mutendi meme nekurwadziwa ndikasvika apa ndikamurova mbama ndikasvika kuda kundishandisa panguva iyoyo chikomba chikabva chabuda mumutendi nokuseri ndo chauzondibata wakadzi vairimva watanga kundirova maiguru wakandorova chibhagera pamino ndatanga kubreed mukadzi wangu akandiruma mazino amuri kuona arapa zvadaro akandirova ndakazo zvadaro mukadzi akuramba kuti inini handidanane nomurume uyu inhau yokuti ndakatoshidzwa namaiguru ndikati aiwa ushidzwe namaiguru nemukadzi ada ndopandikabva ndatiza mushonge ndatoona kuti hapana ndogona kuuraiwa ndobva ndauya kumba kuno ndakumba kunoku ndakasvika ndakaudza vabereki ndozvandasangana nazvo kuseni wai ndakamuka ndichienda kuDarwin mumapurisa ndakanzi kumapurisa otsambe ndorapa kuchipatara ndakaenda kuchipatara ndakasvika ndakadhindirwa kadhi ndikanzi ndoonoona dhokta asi ndakashaya mukana wekuona dhokta nanhasi uno handisati ndaonana nadhokta ndadzoka ubva ikoko ndakafonera Tezvara naTete mukadzi wangu wekumusha kwawo nasekuru wakazara mai wavo ndakaudza nyaya iyi ndakanzi naTezvara no chinotora mukadzi wako kwawakamusiya iwewe uye naye mutaurane munozokana kana muchinge mataurana wonyatsokudza chokwadi chakaitika iwo wozosumudza nyaya uchienda kwamambo saka ndiri mudzava kuenda kutora mukadzi ikazosunge ndasangana nasabhuku munharaunda yataishanda kuna nkaraji koko ndiye akazotonga nyaya iyi urweki chanakira ndiye akazokwanisa kutonga nyaya iyi akabata murume nemhosva kuti une chimina pamusoro pazo ukabatwa uno wakadzi wowani nyaya ndibva yaendeswa kwamambo ndakadzoka ndakazoudza sabhuku kuti ndiyo nyaya yemafambiro yakazoita sabhuku ati hazvina kuipa murume uyu ane mhosva toda kutoti nyaya iendere mberi nokuti Tezvara wafanirwa kunge wachiita zvinhu zvakadaro novaroora saka nhasi unoyu handisati ndarapwa kubva ipapo ndikushaya mukana wekuti ndirapwe handisi kukwanisa kuonana nadhokta kusangana kwatatete wana ndaziva kuzongoda kuti ndedzowana mapirisi anondibatsira sizvarambwa zvikanzi zvinoda kwadhokta ndiko kudzoka kwandaita kusvika pano saka uri kutiwo kubva zvawakwadzwa huna kumbogara wawana help kubva kuhospital nenhau yekuti dhokta hasi kuwanika chokwadi apa iye zvine zvauri kurwara chokwadi saka kurwara kwauri kuita ndiko kurohwa kwakaitika here kana kuti kungorwarawo kwokuti munhu arinorwara ndirware kutorwara nokuda kwokurohwa ikoko saka hei ndakada kuti ndinyasonzwisisa uri kuti iwewe mudzimai wako handiti akanorana nababa vako ndibaba akamunin'ina wababa ivo vakati chii baba uri usiku ndabva mukurohwa wakazonge vauya kwandiri vaida kundinyengetedza chichirara kuti tozotaura nyaya kwachena ndikati hazvikwanisike munondiuraya nokuti marwere anga muchindiita ndikarara pana munondiuraya ndopandikakwanisa kutohwa nomukoma wangu ane mukadzi watiri kutaura kuti akapiwa mhano chikomba akatiza akaenda kumozambiki nezuro chikomba chayo ndicho chimwe chete ichocho ndakatakurwa nomukoma wangu takauya kumba kusvika ndakuzofambisa nyaya dzikuenda kumapurisa ndichidaidza kuti ndirapiswa but hapana chikufamba imi muna vakadzi vangani nomukadzi mumwe chete ko ndanzwa ava muchiti ndaadzimai wenyu ndiye mukadzi wacho wandakabata ari mutendi mumwe chete naTezvara chokwadi now ndakunzwisisa zvishoma saka tiri kuti isusu pazvakaitika vakauya kuzokuataka kukurova iwe ndiani nani pakanenziswa nechawatama nashamiso kagorondo nalizijani mazita wataura hwani wacho ndiye mudzimai wako uyu right na maiguru na chawatama baba tiri kuti isusu vese vakakutsirana kukurova nekuti wavabatikidza ndo zviripo
toda kudzokera zvakare panhau yeevidence. Mati mimi makabata makondomu hembe chaidzo dzemukati yemukadzi netrauzi remurume wandiri kuti Tezvara mukadzi wangu baba washewa ndinazo ni. Makazvibata zviri pai? Zviri mutendi mawaya wakarara imomo. Chipfeko mutendi wasiri mumba. In fact tantiri musango tichitsvaga saka momu dzimba dzataigara imomo matendi kwayo. Muri kuti manga muri kuna mukaradzi? Chokwadi. Kunotsvaga gold. Chokwadi. Saka mama igara manje? Ndakabuda ndakanobva nomukoma wangu time yatakadzoka kuri kuma8 ndopa ndakasvika nchibata zvinhu. Okay. Okay. Ndanzwisisa manje pari kundiconfuse kuti mutendi muchifanira kunge muri pamba vamwe wakazoenda mutendi sei? Okay, aiwa taitotsvaga goridhe tiri kuna mukaradzi. Saka ndakangobudawo ndakaenda kubha time yandakadzobva kubha ndopa ndikasvika kuona chitiko ichi ndichiona chipfeko chomukadzi wangu chiri kumusoro kwake, chipfeko chomurume chiri kumakumbo kumurume akapfeka shoti. Murume akazobuda nokuseri kwetenda achinonohwanda nguvayo ndopa wakazobuda wachindirova mushonga ndabvunza kuti ndikuita sei ndakubata na pese apa maizoramba sei. Okay. Chokwadi. Alright. Mukoma tichataura nemi manje regedzai timbotaura naadzimai zvakare tinzwewo kuti vari kuti chii pamusoro penhau iyoyi. Chokwadi. Mai guru, toda kuti mutiudzewo chii chakaitika, chii chakatora nzvimbo? Varume vakaenda kubva vari mukoma nomunhingi. Vaenda kubva vanhu pandikasara ina hama guru. Ndosara tikarara masikati. Ndopakazi baba tariwa tino. Wangwari kumba kuno musi weSaturday. Wakusvika kuma6 yobika sadza. Wakasvika kati wakomana kati wakomana aenda kubhawa. So tabika sadza taja. Ndotatiwasira usadza. Ngatikatandara svika kuma9. Tatandara panya ndikatandira ingatowaridza kumutende kwangu. Amegura unopakati mukurara kupi amaropa ndikati ndikurara mutendi mangu tatowaridza. Ndipakanditi yaitirare kupi kuno. Ndaro ndiani? Ameguru wangu. Okay. Patikaita se patikarara mutendi muenda ndi kumusuwo kuno. Ameguru vari panamba 2. Batari vari kupesira uko. Tasangana ngotarara ndonguva dzikasvika na baropa vakati uya nokurukuwa. Vari turo mukomo yochitiri hana kumuziya nokuti hana kuya kubhesi asi vaingotaura. Tana makreva ana baropa tase vauya. Taurai. Amaropa ndikamboramba ndikanyarara. Amaropa pandikadaira yanzi mukitemo ndikati ndikarara. Zvanzaona tendi yako ere ndakabva ramba ndikanyarara ndokwadaira. Watanga ponda vasikade zvokujairiwa izvozvo. Papa ndipo ndikazobuda ndichingobuda ndipo wakanduramba kuti tingakuwa nabaropa 32. Au kuhisa ndakuwaona kuhisa kwa tanga kuRwanda 32. Shiko mkundu ere zvanzo wari mutendi uya una tendi yako ndikati makidende wangu kuti chaitese yora ari umwana uzoti nyinyi zvatonyanga dzaita sei kurara kwandikita umu. Zvechipfeko zvasazvatawa kuti ndabara chipfeko chako kuita sei tawa tapedza. Wati yakumba kunoku nyinyi kana kuzoti bhurugwa rangu rakutata wakatora nhombo zvisiya nokuti musona ndakatopfeka bhurugwa repingi ranga ndakapfeka. Iyo kuno wakane bhurugwa reblack nemadonto rakayana. Apa bhurugwa ndatoya wachamba ndikagesa manheru yari 2 ndatenda kunguwa musuwo. Ndataisa mutendi mangu netuchira tuwiri nemapendi yandataisa mutendi mangu. Saka vasudzuka kuna mukaradzi ndipo vakaziva chitara nyaya yebhurugwa iroro kuti ndakariwana riri mutendi manga ndikarara inini asi hamusi manga riri bhurugwa iroro. Saka sekuona kwenyu mimi sei vari kunyeperai? Ina handisi kuziva nekuti kudzimbiwa here pamwe nokuti vakandoona ndikarara mutendi imomo nabata riri vavo here asi ni pachokwadi kuti ndikarara nawo handina ende musi webhurugwa rasanga ndikapfeka ndandikapfeka repingi iyo vakaine bhurugwa reblack yanga tori mutendi mangu ndikati yanika ari 2 machira mairi ndaitenda kunguva madhezi yayo. Ko tiri kupanzwisisa ipapo ko imimi kana mashedzwa ndamweneka vakakushedzai kuti yatirare tese? Makashedzwa imimi namai guru ndamwene wenyu handitika zvaita here kuti imimi munorara mumba munorara Tezvara venyu? Ipapo zvangu handida kuda kuti ndizviremese nekuti iyo vagara vanorara nani vanorara mutendi imwe chiri nani nevavo Tezvara vachivawo. Saka ini handida kuzvisawo mupfungwa kuti zvingazoirema nokuti iyo vagara vanoita se vanorara tendi imwe chete. Aiwa kana nditi mukadzi nemurume? Avasi mukadzi nemurume ba.
havasiye mukadzi wakanga turi kumbo kuno kuba vatarire vangu. Saka ivo vanorara mutendi imwe chete, vagara vanotorara tendi imwe chete na naivo vacho vatezvara vacho kuti atezvara vachiva nditezvara wenyu mese muri 2 utezvara ukama ukachinja pese atagara chivati bankuru saka pese apa kana vana baropa zvavo kuti vanovati zvavo baba asi vanotovati mukoma vagara vachivati mukoma noukama ukazochinja pakanzi atezvara saka munhu angangojaira kutedzera zvakudhara zviye zvokuti bankuru zviye asi ukama ukachinja masongunzi atezvara. Wakazochinja sei ukama? Mheno wakuru kuti wakazvirongo sei ndisiyo. Pane pandoda kunzwisisa zvakare. Tiri kuti isusu mutende iri ramakarara imimi mairara baba mukuru ndiba munini mairara baba mukuru mukoma wa ava maiguru mukadzi wani mati mukadzi womukoma waiva baropa mukoma wavo mudzimai wavo vese vairara mukoma wacho nomukadzi wacho vese vairara tendi imwe chete iwo naiyo baba atariri wacho vairara tendi imwe chete iyoyo. Saka imi hazvina kuzokutyisai nekuti makangoti vajaira kurara mumbi imomo saka ndikangoti pamwe wada kurerusa kuti pamwe ana bakreva pavanozouya vachiwana vakarara vari mutumomo pamwe vanozoti mhene zvaitika saka nazvida kana kuti chisa kana pakwanditi hemurare munomu ndikangoti ngatingorara anozoti chazoita mhosva kumberi bakuti pane zvataita mutendi. Ko mukugara kwese murume haangozopatike ava kungojamuka kungoti zvinhu zvashata apa. Hamuna dzimwe kunetsana kwamakamboita mashure here umu kupaine kakufamba kasina kuti tsvikiti? Nani nayo baba tarire nemurume wenyu? Isaenesana nokuda kwaameguru vanhu avaitinisawirana ameguru asikwete kuti nomurume aina kubva ndambo handina hapana nyaya ikambotaurika nemurume uibo asi ameguru vanhu vaiti musafambe navo ameguru vanhu tese vanhu aone mushi asi kwete kuti nemurume uyu nini nayo havana zvavakambotovataura nemunyaya yemurume. Saka apa tongoti muri kuti here imimi murume wenyu anga akadhakwa zvokuti haana kukwanisa kushandisa njere dzake kuti angosvika achikuti imi marara nababa vangu kupatika oti ndakubata nechikomba munhu from nowhere ngoti angopatika angoti ndakubatai nechikomba zviri proper here? Anga akadhakwa here? Mazira amunoita murume wenyu tingati anga akadhakwa pfungwa dzesiri kunyatsokakata ipapo? Anga akamwa zvavo asi kwete zvokutoti stereki kuti wangatadze kuziva zvavari kuita zvavari kuita vaitoziva nokuti kana vechipa vakavati bata riro muri wanga watorimo shuwa mutende wakazobuda nokumwe kusaidi wanga watorimo mutende wakatorara shuwa zvokuti kudhaka kuti anzi wanga watodhaka kuti wanga vasingazivi zvanga vakuita vaitoziva zvavaita. Ko chii chakazokupai imimi semudzimai wavo kuti mubatsirane nevamwe vanhu kumurova nekuti iye zvinezvi nhasi uno tiri kusangana nemi muri kubva kuchipatara muri 2 avo vamwe vairova havapo saka maigobatsirana sei? Ini zvangu pakubatsirana apa ini handina kupaona ndisingadi hangu kuti handikuretsera kana kuita sei handina nekuti ini pakatanga ndoramba amanditika bengo akatomira uko ndikatomira pachindisanodza kuti baropa amaropa zvavo kuita ndizvide chichi ndopakanditi mbama ndatanga kubva tiri 2 zvokuti vamwe vakazokutsira izvo handida kuzviona pamwe nyaya yekuti tairovana chete handina kuzviona asi ndikuziva kuti kavatiri vanga tiri 2 saka tingati vakaziya kubata dzibata iro vakaziya kubata baropa ndatosava nebhurashi yeti hembe yaita sei yabharuka ndibharura hembe baropa vayo ndopakazoti siya mukadzi aendaita sei aenda kupfeka hembe kandizive pamwe ndopakabatiwa maoko acho achizorohwa namakrefa here pachameguru angu handisi kuziva ini asi zvokuti kukutsira ndichiona kuti hanzi tikutokutsira tichiona handina asi ndikuziva kuti kavatiri vanga tiri 2 asi kutara kwandingavarambire nokuti iyo ndovanenge vachiziva kuti pane munhu akavarwa asi nini handina kumbva ndaona kuti pane munhu akakusa asi ndaziva kuti vatiranga tiri 2 amakreva nomahanzvadzi yavanonzi amalingoni ndivaitotibata bata iro handina kubva kuona kundibata koko kuti ndabvarura hembe asi kuti vaitakanisa havana. Saka isusu in simpler terms tiri kuti isusu makarwa nemurume wenyu mukamukurira zvazosvika nhasi uno aende kuchipatara kunorapwa murimi muri 1 makamurova. Ini ndomafungira nokuti pataiwa papoka taiwisirana pasi zvokuti vaiti vakandibata kavaindipidigurawo pasi ndichitorovera nomusoro iwo ndikabata tichipigurana pasi semunhu anga akadhakiwa ka ameno pamwe sezvokuti vakakutsiwa ina hana kuzviona zvangu
iwo muridzise kutaura kwake kuti handingamurambire nokuti iye ndiye anenge achiziva kuti ndikakuudza asina nauzviona imimi toti isusu makarwa nemurume wenyu mukamukurira zvekusvikira kuti nhasi uno azoenda kuchipatara ndizvo. iyo manje pacho patikazorwa nditika chinonzi chokwadi iwo anga wagara nyama dzavo chiita sedzichiwadzimba takazowa zveduka asi vaitoti nyama dzangu dzikuita sedzikundidzimba kana zviri zvokuzowedzera zvakazowedza nekurwa kwatikaita asi miri waitoti kutondidzimba tiri kuna kugara dziko. Makamurova nei murume wenyu? Taiwa nezvibhakera hapana chimwe chandikambomurova nacho isu. Muchimuruma pakumanga akandibata hembe achiti zvuwa hembe nohuro kuti samudzotsere pandikazomuruma pandisiya uroko. Alright, regai timbonzwa kuna baba zvavari kutaura tinzwe nekuti pane zvamatitaura zvatanga tisina kunge taziva. Regai timbonzwa. Dzoka yenyu mukoma. Dzoka kamukoma kuti baba wamuri kutaura handiti ndofunga manzwa mukadzi wenyu ari kuramba kuti nhau yakadaro haina kuitika, anga ari utori tingati ndisisi vanga ina handiti odho muchishedzana henyu kuti mama but anotorarawo mutende iyoyo anga arimo avo vanga varimo zvokuti chiitiko chakadaro hachaikwanisa kuitika. Munoti kudii nazvo? No, vari kunyepa nokuti inini ndosaka ndiri kuita simba rokuti ndizosvika kuenda kwadhokta kwamambo kuti nyaya ibude pachena. Uyu mukadzi wangu ndiri kuedza kutaura naye zvakanaka asi akaudzwa tipi yokunzi iwewe wakaburitsa nyaya iyi murume uyo anobhadhara handiti hawazi kuda kuti murume uyo aite se abhadhare nokuda kwameguru ava ndo wakatoenda kutoronga musi watizwa wakachinopiwa mari wakapiwa mari kuri kuma7 dzekumanheru washedza mukadzi wangu ndiziva kuti wakataurana kuti kudii kuseni kwacho ndipo wakamuka wachitiza wachienda kumozambiki saka ziva mukadzi wangu haasi kuda kuti aburitse pachena zvinhu zvakaudzwa kunzi usataure nyaya iyi ingomira yakadaro nokuti ndikatiza iwe ukaramba nyaya iyi zvatofa zvakadaro. Saka akatiza apa mukadzi wamudhara mukadzi womukoma wangu ichi chikomba chakapa meguru mari kuti watize umbo ushayikwe pamwe chikomba icho ndicho chandikabata nomukadzi wangu iwo wamegura mukadzi wangu futi wangu ari 2 nechikomba chimwe chete chikomba 1 icho ndo chakazoti uyu ndo wanga ane lingi naye zvakanyanya uyu mukadzi mukuru akapiwa mari achitiza uyu mwoyo angatorwa achinzi chiya padhuze tiite zvatinoita. Saka inini ndinoita sekuti chokwadi zvinhu zvozikitika nokuti munhu tikatombonetsana kumashure pane 2 years tanetsana ndokuda kwomurume futi ndamuona achibata mukadzi wangu musoro aitaura kuti abvudzi rakura asingaiti apo wari Tezvara ndakanetsana nomukadzi wangu tikatosiya kushanda naye murume nhasi uno uyu ragore rechi3 adzokorora futi zvakafanana neizvi ndazomubata ari mutendi mumwe chete momo nomukadzi wangu nhasi uno mukadzi wangu akundirambira kuti haunondibata nochikomba asi ndakamuwana nochikomba ichocho ndipo pane nyaya. Pane nyaya soko muri kuzvionawo sei? Nyaya iri panapa yakaoma nekuti zviri kuitika apa mukoma nemunin'ina vese vakadyirwa mukadzi nababa ndizvo. Vakadzi vese vari 2 vari kudyiwa nababa. Ko akatiza akaenda kumozambiki ndimai guru pamwe chete ndamenini mukadzi wangu ndamenini kuna awo wakatiza nyaya yekuti chikomba chisabhadhare. Asi saka imi makaziva sei kumozambiki? Akatangaisa meseji achitaura kuti ndamuharare achiudza muzukuru wangu kuti muzukuru ndatadza kugarisana nehama dzenyu ndamuharare nezuro kumanheru akaisa meseji kumadeko kuma5 kuti muzukuru achitaura kuti ndokutanga unokupesa kuonana ndikutoyambuka bhodha izo nditori pabhodha ndikuenda kumozambiki ndiri bhodha Nyamapanda ndokuziva kwatiri kuita kuti akaenda kumozambiki. Kumozambiki kuna ani wake? Kuna vabereki ndiko kune family yavo. Ndadzoka zvakare kwamuri ndinoda kunyanyonzwisa kwamuri tete kuti saka imimi makarara naTezvara nekuda kwekuti havasi Tezvara chaivo. Inini kandai kuti zvandataura zvokuti ini zvakangondirerukira nokuti ameguru wangu agara enda sei vanorara mutendi momo saka ini zvakangondirerukira kuti pawanditi hatirare tese munomu ndipo ndikaenda kurara nawo
kuti pamwe vaida kurerusa kuti varumewo pamwe vakazouya vakawana karara vari 2 vanozoti pane zvaitika here kana amaropa varipo pamwe vanoti hapana zvaitika ndizvandikangoitirwa ipapo. Kanga kari kekutanga here imi muchirara naTezvara? Mutendi momuko ndekekutanga ndobva ndambozviita ndandone tendi yangu pasaidi. Saka chii chakazoita kuti musi uyu mukwanise mimi kuenda kana mazi vese maimborara baba ropa vasipo mazi vese maimborara mega mutende ko musi uyu chii chakazoita kuti muende kunoda kurara naTezvara? Kubva ndinoona mukaradzi baropa vanobva mupoenda kubhawa awana kwavakamboenda vachitova ndononoka kudzokwa chinova ndarara havana inyaya yekuti ipapo ndikangobiwawo pfungwa kana kuti zviisawo mupfungwa handina kutombozviisawo mupfungwa kuti zvingazoti kana zvingazokonzi handineni ndakutodemba dai ndikaziva musi wakandidai dai ndikangoti aiwa kandirara mutendi mangu ndakutodemba. Asi nhasi uno munonzwa sei murume wenyu achirwara muchimuendesa kuchipatara iye achitaura kuti kurwara kwandiri kuita uku inhau yefaiti yakaitika yandakakutsirwa. Imi muri kuti henyu makanga muri 1 asi murume ari kuti akakutsirwa maybe maroiro amakamuita akaita kuti afunge kuti makawanda. Ameno semunhu anga akadhakiwa tichiwisana anga akamwira wawa anga akamwira akawawa but mate wangu asina kunyanya kakudhakwa pandakubvunza paya. Semadhakiro anomboita changa asina asi zvokutoti munhu akadadza kuziva kuti ndikuiteka aitoziva. Pane zvimwe zvokuti unokuora ungosvika uchirara ka kuti unongosingatoziva kana mangwana ukaudza kuti zvangadai unongosingaziva kuti ndasingazvizoenda ndakadhakwa but ipo waitoziva zvawaita. Ndiyo nhau iri kutaurika kamhuri yeZimbabwe. Tonga itinzwe munoti kudini nayo nhau iyi muri kupabatawo sei mashoko apa tingati manzwira amaita imimi ichokwadi here kuti mudzimai uyu akatorwa naTezvara kana kuti murume asade mukadzi mukoma tingade kudzoka kwamuri mukadzi muchiri kumuda here? Hongu mukadzi nichikumuda nokuti dena asingamude denda kamudzinga udhasi tiri kutogara tese kuti muzotoona tiri tese udashenzesewo chipatara. Asi chandiri kude nini ndichokuti ataure chokwadi chemurume uyu ndinipedzerane hama yangu zvino akuvharidzira hama yangu kuti ndisapedzerane naye. Kuvharidzira kuti chiko kuti nini ndikutaura here kuti batara havana kuwisai ini handina kuzviona nepachokwadi handisi ndikuvaretserera. Aiwa kuti imwe muri kuvharidzira kutaura kuti makarara nabatariro. Ini handisi kuramba kuti mutendi imwe chete tikarara manzwa imi handisi kuramba kuti mutendi imwe chete tikaita sei tikarara zvandikuramba ine zvokuti tikarara tese handina kurara nawo. Mutendi mati manga makarara sei mutendi? Ndikarara kumusuwo handiti mutendi handiti ndikarara kumusuwo amakreva apa batariro wangu ari kupesera kumashure kwamakreva ndokwanga akarara batariro wachivamo. But arrangement iyoyo imimi henyu tisati tati mune mhosva kana kuti hamuna arrangement yemararama makaita iyoyo imi munoionawo sei? Azviite ipopo ndakutozviona kuti azviite nekuti nyaya hazvitoiti handina kumbozvitarisa kuti zvingaiti nekuti vagara vanorara mutendi imwe chete kana kuti nditi zvireme handina asi dangu asingarare mutendi imwe chete kandaiti ndikuita zvandikuziva zvino ipapo ndikangozvirerusa kuti handise vanhu vagara vachiita se kana ndikatoti kana baropa kana kuti vandikarara tese vangafungire nekuti ana makreva nabatari vagara vanorara tendi imwe chete handida kuzviita kuti nditiwe zviti zvinorema sei handineni kuzviremesa. Imi munonwa wawa here? Handimweni wawa ndimwe. Asi mune nguva kana kuti pane zvimwe zvamunombobata zvinodhaka? Handina kabvunziya handine. Ko sei mwakatadza kurizina kuti zvandakuita izvi zvekurara mumaTezvara hazvitoite zvingatombodi kana kuti munhu ungati ameno ndakarivara sei here? Papo ndikavara iwa ndikunyeperai ndikavara iwa papo musivara iwa ndokwandikatoita popata. Ko kana muri kunokumba tina vaTezvara venyu baba vari panapa munombopinda mubedroom mavo manorara kungopinda chete nyange vasima? Sei musingapindi? Mumba maTezvara mupindi iwe. Ko umomo sei saka Tezvara vakauya kutendi muri kurara nawo here baba havakura? Aiwa hatirari nawo. Kusei chikonzero? Ndatezvara hatirari nawo manjewo tinotoseka nawo zvokuti kana iwana baropa zvekuti anzi vanovati baba hawatombovati baba vanotovati mukoma hawatombovati baba. Ichokwadi varopa havambovati baba baropa taura ichokwadi. Saka ichokwadi kuti pane imwe nguva baba ropa pavakambobata aTezvara vakakubatai musoro vachiti bvudzi renyu rakura? Sezvo muchifaramisa handichapaziyo be. Saka nekuti mataura kuti munoseka mese saka muri kuita zvese navaTezvara kai? Pandikurangara ndepokuti tichiungana wanditika ini ndandakamira kutsime kuno ivo vari mukati vachinditambidza mvura baropa ndipo vakanditi tapedu tega atitori papo zvikanzi amaropa zvamukuita hazvindizvide zvokuti munopanana mvura nabatariro vanenge vakatarisa pai imi makamira hamuna trauzi mune sketi nguva yakavha watonichinja ndifauya papo achitambira bhaketi pano papo ndipandikuziva ipapo zvemusoro handisi kuzviziva
papo ndipandikuziva ipapo ndofwa tondichinja vwa uya kutotambira bhaketi ndichitotambira vachinditambidza ndichidura mutsime ndipandikuziva. Baba hanzi zvamuri kutaura zvemusoro hazviko. Haizo wangazirambe zvawo zvakaitika kupurazi kwauroi kwachanakira. Ndiso zvikaita kuti ndisiyane kushanda nomurume uyu azosvika pakudzokera kushanda nomukoma wangu. Ndikarambira kushandira nyaya iyi. Takabuda takauya kumusha kusvika nhasi uno ndasanganisa neizvi futi zvandirwadza nokuti ndinyaziva zvinhu zvaitoitika kumashure kuti munhu haisi nyore kuti atezana kubata mukadzi wangu waitaura kuti musoro wako wakanaka. Chikafu chaicho mukadzi wangu asvika time yekuti mvurege anga asingandipa nguva iyoyo, asi haasi pari zvinozi patove nemakore maigona ndirechi3 kusviti pazosvika pakusanganisa neizvi. Sazviva kuti munhu atojaira asi ungoti anoita muchihwanda achiti handizikani angwerekanawo neni. Ko pamune muchitaura kuti naTezvara venyu ava vane mhosva kuti munombotaura mese muchiseka, inyaya dzei dzamune muchitaura muchiseka navatezvara? Ivo varipo zvekuti nyaya mune mchingotara nyaya handiti muchitoseka varipo ivava. Wanzvadzi mune kwamakaroorwa imimi. Tezvara wenyu mimi mwana wenyu onzi naTezvara mwanangu yatidye ndoramba chikafu. Murora onzi murora yatidye aTezvara wakabata plate wadya muplate imwe chete aTezvara wari wakabata plate wachidya muplate imwe chete aTezvara nomurora. Mukambozvitawo kudzinza kwenyu wakagara ini ndakamira apa mushonge ndaramba chikafu ini kuti chikafu ichi handisi kuida chishoma handidye chikafu ichi. Asi mukadzi wangu akanzi uyatidye akapiwa chikafu ichocho wakabata achidya muplate imwe chete nomurume. Zvisati zvaitika izvi hazvinozotora nguva yakareba kana kuti 2 weeks kusvika ndizondawabata kudai. Hanzvadzi tingati murume wenyu ane shanje stereki? Shanje dziripo asi munhu dzidza kutaura chokwadi chinoitika chekuti zvakuti atanzi musoro ini handipaziveni pandikuziva ndepe mutsime pekuti ndakamira mutsime wari mutsime ini ndakamira kunze kwotsime kuti zvokuti munhu ukamira unogona kuona zviri mukati ndopandikuziva kuti zvokuti ndakabata musoro papa handisi kupaziva. Koma tingade kunzwa kuti tanzwa kuti mudzimai wenyu akakutizai chii chikonzero? Mudzimai aripi? Mudzimai akatiza nowana mari mwezuro ndopakatiza nowana. Mushure monge munin'ina wangu aenda kuna mukaradzi kwaishandira. Saka mushure monge asvikira ikoko vaona wakarara mukati mechimusasa changa wakararira ipapo. Saka munin'ina akazosvika kubvunza kuti ko chii mudzimai wake wacho nomudzimai wangu inini wanga wakarara mutendi imwe chete. Saka wakarara mutendi imwe chete nomurume wacho upi iyeyo. Munin'ina wangu ndipo akasvika kubvunza mudzimai wake kuti koenda kudaro amai mwana wayo ndipo akasimuka wachitanga kumuenda sei kumurova. Saka ini handisipo ndiri mashure make. Ndikazosvika iri noise yega manje panyaya dzipi panyaya idzodzo. Tapedza kudaro patazosimuka manje nomunin'ina ndikati hande kumba atifanira kumira pana togona kukuwadziwa papi panapa ndopatazoya kumba. Taya kumba nofunga tikagara 3 days. Wanhu waivo wasara futi wachishanda wese kupi ikoko wari 3 mukadzi novakadzi vavo vaviri. Tazodaiso mukomana kuti ndakaenda kurapa kuchipatara kuDarwin. Wasvika kurapa kuchipatara kuDarwin ndobva adzoka kuona madzimai ake futi asati aita sei yauya zvekare. Ndobva aenda futi ikoko usiku ihwohwo ari kusvika kuona futi zvikangoita sei zvikangodaro. Ndopasvika zomurwadza manje pobva azoenda kuzotaura nyaya yake kune mumwe sabhuku ariko. Saka sabhuku yakabva kurokodza vanhu vese vanga varipo panguva. Ndobva wazoenda kutohwa vanhu vaipanga vari. Ndobva wasvika ndobva wabvunziridzwa nyaya yavo. Saka vanga vakuramba manje vanhu vese vanga varipo kusvika wazoita sei wazosainiswa mapepa kuti zvamukaita hazisiri izvo. Ndopa wakazodzingidzwa manje wakadzi wayo nomurume wewe kuti chienda ikumba ichi hachada kuona imupi munomu. Ndopa tikazoona wakadzi wayo wasvika kupi wasvika kumba kudaro ina ndauda kutaura nawo zvakawanda. Ndobva ndabudawo ndichiendesa mumwe murwere kuchipatara hanzvadzi yangu natsano wangu. Ndazodzoka manheru ndobva ndapinda mbabva ndarara. Kuseni kwacho vachimuka iwo madzimai yangu manje. Ndopa wakatanga kuda kuharasa inini manje wakundibvunza mibvunzo yakaita sei yakawanda. Ndichiri pakati pokubvunza kuda ndikati aiwa ngatipindire mumba sizvechi zvenoise because handisini ndine mhosva iche yari kuita imi ndimbokaita mhosva inyaya mukaita. Ndopa wakatanga manje kundibata hembe ndobva bvarura hembe yeye. Aikubata ndiani? Mukadzi wangu manje. Abvarura hembe yeye ndobva apisa pamoto. Ndobva bata imwe yacho futi ndobva ibvarura vapisa futi pamoto. Ina handakana kubata kana kuita sendika ndikazomurova yangu ndondisiya pamahwani. Ndobva ndangobuda vandatiza. Ndatiza ndiri kutendera pakuseri nemba. Apo anga achitotora wana manje. Wana wangu watoenda kuchikoro bva wadzora. Ndobva watora wana wewe wakuputa wachitora mabhegi vachienda koiga musango.
wachienda kuiga musango. Patime yandoda kuti ndichitsomana naye manje kuti ndiende kuripota nyaya yangu naye paanokwira bhazi achindikenda kumusha kwedu ndopakanidzenga manje musango. Andidzengera musango imomo ndatanga kuchitenderera nomabhasi stop yes pandashaya kana munhu kuti ndichizoenda manje kuMount Darwin kotoripota. Ndikuona time yapera apo mara handina wanditorera mari yacho yese futi. Mari yacho nomuchinda wachienda ishanda naye inini but pandikamutumira mari kuti enda unosiya mari kumba ndozouya ndichiitora ndopakazoya kwezeta nyaya dzipi idzodzo. Mukadzi wanga achisvika bvampa futi mari yebhazi yacho iyoyo kuti azotiza aende bhozi ndikawasiya wasina kubva washanda ikoko. Saka kubva ipapo bva ndazoenda kupolisi kuMount Darwin. So polisi zvakanitsaka kufungidza kuti munhu uyu angava ari padhuze here kana kuti ari pa ndikati pamwe anogona kunge wachiri muno mutauni muHarare. Saka ndiri pavazonzi wanonoka kuita sei kuitaura nyaya yako iwe chenda unogara kumba sezvo mukadzi atiza nowana wako apasina zve muDarwin manje pandikaenda komhangara nyaya yangu ndopandakanzi achidzoka kumba uite sei enda unogara zvako tichaona pamwe anogona kudzoka. Ndopandakangodzoka ona nhasi ndichiri ndikangogarawo kumba ndikadaro apa wandipisira hembe ndasaura nehembe 1 iyo ina ndikapfeka ne 1 iyo wakasiya kumba. Akapisa ndiani Mukadzi wangu wacho yebva atiza nowana wangu. Panini pandisiri kunzwisisa kwarume vairi imi muningina wenyu akarohwa navanhu vangani? Uyu kutaura kwari kuzviita kwanzi ndikarohwa nevanhu wese vari 3. Imi mati manga muripo 1? Ini ndikazotevera mumashure ndikazosvikira inini mudzimai wake ndianga ari pakati pokuwisana nomurume wani nomurume wake. Uyu murume anga akatorara mutendi imomo haana kunge azobuda panguva dzandikasvika inini. Ndopandikazosvika kubatana nemudzimai wauyu nemudzimai naiye wari pakati pokuwisana. Mudzimai wangu bva akutotera achindiwisawo futi kumashure kupi iko ndopandikazobuda tese manje nomuningira tatu but wasiya vakadaro takuya kumba. Mukadzi wenyu imimi imonya here kuti mungatobva matomhanyiswa kudaro? Iye mukadzi yegandanga iroro zvokuti ndatoneta bhozi ndikabvira nyaya iyi haina kutotanga nhasiba ikabvira kudhara ndichitombonetsana nezvazvo. Saka ndino pakati pokuti ndandowana naye vati kurei ndikati arega ndingokushingirira bhozi wana wando wandikuita sei wandikunyanya kufara nazvo. Saka rega kuti nyangwe zvikaoma sei rega ndingoshingira kuti wana wangu ndikure ndinawo ndonyaya chete pairi asi wakabvira kudhara kutotaura nyaya yochinetsana nazvo. Saka mazvonaka kuti mukadzi anotyisa anenge aine mhumhu mukuru kwamuri haafana kuroorwa. Akazoita mhumhu manje ndanaye akazokura manje akazoita mhumhu ndanaye inini anga ariwo mushe nditoti ndagona kuroorawo mukadzi anoenderana neni. Saka nokumuchengetawo kwandikuita pamwe ndokuzokurawo kwakazoitawo. Saka toti isusu imimi muri vairi mese maitya madzimai enyu? Ndisingazivi kumunin'ina wangu but inini ndaitoona kuti dambudziko rakwanga ndiri inini. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe ndiyo nhau iri kutaurika pano. Ndo nhau iri kutaurika pano hanzi izvoni inini wangu mudzimai ndotomutya nekuti yamonya. Ndakamutora hangu ari mutetetete asi yaswinya anogona kungondikwatura. Saka apa muri semanzwira taita muri yeZimbabwe anoratidza kuti vanhu Chikomba nemadzimai maviri ari kunzi akaita team up kwakuchirova varidzi vemadzimai. Zviriko here izvi? Saka mukadzi ari kupi? Mukadzi akatiza akaenda kumusha kwawo kuMozambique. Saka muchaita sei? Haina hapana zvandikaita ndikungogarawo ndingogarawo kuona kuti achafunga zvivi bhozi kubuda kwakaita hatongaita taura noti ari kubuda muto upi achadzoka here kana kuti asi kudzoka ndisiziva. Semunhu anokurovai hamuchakwanisa kuteera ka? Kuteera iko kwandikwanise kuteera pakudzinga atodzoka iye. Saka maasingweni sechi asi wana manje pawana apa ndo pane homework napo kuti wana wangu ezimabhethe wakasiya kuno ndaichengetesa kuna baba kuna sekuru wavo. Saka manje wana ndo ndakuchema nawo kuti dai vana wangu ndakwanisa kuwawana nokuti kwawakaenda kwacho handizivi kuti vanozokwanisa kuzodzoka here. Asi imimi munotenda here kuti mukadzi wenyu ainge achitorara nechikomba? Haini ndinotenda nokuti zvinhu zviri kuitetika zvacho zvakutondiratidza sechokwadi. Mune shuwa here kuti vana ndevenyu? Ndinoshuwa kuti vana ndevangu. Unoziva sei? Nonhau yekuti nine kubva patikatanga kuita mwana mumwe chete kusvika pawana 3 tainge tichiwirana nazvo ene ndichitenda kwana madzitezvara tichita sei nokusununguka kwowana ava nokuita sei ndatombosvika kwaTezvara kwacho.
kusvika tatowira nomukadzi tichitosawana mabhedhi. ndo nyau iri kutaurika mhuri yeZimbabwe. Regai mukoma nemunin'ina vamire panzvimbo imwe chete timbonyatsodzwa kwavari kuti nhai varume misha yakutongwa nemadzimai here? No, haitongwe nemadzimai asi inhau yokuti madzimai akawana simba nokuda kwechikomba. Saka maronga kuita sei mese? Inini ndinotarisira yokuti dei ndagona kuti ndirapwe nokuti sova nyaya ikamira kuti ndiende kwadhokta, saka apa ndisina mari yokuti ndiendese kwadhokta ndirapwe. Apa ndiri kutobva kuchipatara ndasvika kunzi enda kwadhokta kunoku hazvikwanisi kurapa. Chibva ipapo iri kumaoko amambo zvekare. Don't worry ipapo, inini ndichakuendesai kuchipatara mokwanisa kuti munorapwa. Asi maronga kudini after marapwa mapora paya muchaita sei? Ndarapwa ndapora, inini ndichafambisa nyaya yangu yokwamambo. Yapera nyaya yokwamambo netarisira kuti tichagara nomukadzi tichiita zvimwe chete kusvika ndagutsikana kuti achikuda nezvepanapa here nokuona kugara kwachanga achiita. Asi zvinezvo muri kumudhautira kakuti dzimwe nguva anogona kunge akakanganisa, dzimwe nguva haana, ndiri kumufungira. Apa kutaura kwandiri kuita zvikundiratidza kuti chokwadi nokuti mukadzi wangu haasi kubuda pachena kwandiri panyaya iyi, hakundirambira. Zvimwe chetezvo nechikomba ichi, nokuti chikomba ichi chakatodhirafta nyaya iyi mushonge tabva kutongwa kwasabhuku kwachanakira kuna nkaradzi. Tichiuya kunoku murume ari kutaura kuti hana kubatwa ndiri mutendi, mukadzi ari kutaura kuti hana kubatwa nechikomba asi taiva tiri mutendi imwe chete. Mukoma wenyu ataura kuti kubva kwamaita imimi kwamukaradzi muchidzoka kuno kumusha, mukadzi wenyu akasara akaita 3 days ari ikoko. Sekufunga kwenyu vaigara sei? Ndinoona sekuti kutogara kwavainga vari ikoko vachiita kuti ndizorwadziwa pakuteera inini. Inhau yokuti wangu vachidanana nokuti dei aiziva kuti vakandikwadza ganditere murume wangu, asi akaita simba kuti gandirambe ndiri kuno kusvika ndazoteera inini kuzomutora. Imimi sekufunga kwenyu mukoma, mukadzi wenyu muri kumugutsa here? Kumugutsa ndikumugutsa ndisingazivo iye. Mudzimai wenyu ataura kuti panguva iyo yanga ari kunguva yake, mamuchizviziva here izvozvo? Panguva iyoyo hanha ichanga njiziva. Saka maona kaakukwanisa kuita simba rekutaura kuti nguva yandiri kunzi ndakaita musikanzwa ndaitenge ndiri kunguva yangu handamboita zvinhu zvakadaro. Yangu yenyaya yekuda kuramba mhosva chete nokuti pane nyaya. Munoiona sei mukoma? Inini kuona kwandiri kuzviita inini zvinogona kunge zviri zvechokwadi, nokuti sei ivo vakazoita simba rokuti isusu vari kuziva kuti pane patiri tichadzoka. Wakuzwana simba sei rokuzoenda kutorana vari 2 vachipenda mutendi nomurume uyu, nokuti tendi idzi dziri pamwe chete padhuze yei munin'ina neyangu zviri pamwe chete, asi vakakwanisa kuwaridza mumba mavo mainini, vachikwanisa kuenda muimba yangu inini vachibva varana maiguru wavo nomurume mubi imomo. Dai vamwe vakaziziva kuti hatisi kuda musikanzwa kana chii kusvika varume vedu vasvika pano, dai vakasumuka vakasiya murume mutendi iyi vachienda mutendi yomunin'ina, ndikavasvikira vari mutendi yomunin'ina, dai pasina funga zvakawanda zvataifungira. Asi sekuona kwenyu imimi zvingaitike kuti murume arara nemadzimai 2 nguva imwe chete, zviri zvokubiridzira futi? Ipapo nyaya yokuti pane hwani wavo vanogona kunge achidanana nomunhu uyu, asi mumwe hwani pasina madanano yavari kuita sei yavari kuita, sekufungawo kwangu inini. Zviri kunzi imimi mukoma maitorara nababa venyu nemukadzi wenyu muri 3 mutende imwe. Zvakaitika zvechokwadi, ndo pandiri kutaura kuti inini ndakabvira kudhara nazvo zvinhu izvi. Ndakatomboitsura nyaya iyi, pakatosvika futi dzimwe nyaya dzekuti mukadzi akazombotipisira futi hembe. Apisa hembe kudaro, ndobva taura nyaya iyi, ndobva yamboti dzikamei. Ndadaro ndikati inini madzimai tengai tendi, ndibveze ndiri kusarenda mari kuno mukadzi, kuti ndimi madzimai munoziva zviri pamusha. But ivo vakaenda kwavanenge vaenda kwacho ikoko havatenge tendi, vadongoda kuti tendi yetigare tiri mumwe chete imomo. Ndikazoenda kuno murume munhu ndikati ndai baba, ko imi munozoonawo sei kuti imi munoramba muchingoti pese pese imi munoda kupinda mutendi imwe chete neni, zvinombofamba sei? Baba vakataura kuti inini handinei nazvo izvo, but iwe mudzimai wako iyoyo ndiye mambara, saka ini ndinongotedzera zvinhu zvenge zviripo. Zvichireva kuti vaviri ava vaibvuma kuti
vane kakudanana kavaive navo. Ndokufunga kwangu kwandikufungidzira nokuti zvakatowanda zvimwe zvacho kuti ndizvitsanangure zvakatowandisa kubva mukugara kwacho kudaro. Bozi inini ndiri pakati pokudaro zvisati zvaitika izvozvizvi. Ivo vauya kunoko. Vasati vauya kunoko tiri pakati pokushanda. Ndaichera kumusoro uko ivo vachishanda nomudzimai wangu uko. Saka wapedza kudaro ndofunga takabika tea. Vakabika tea iyo takanwa tese. Tapedza kudaro ine hanzvadzi yake vataenda kunochera murume uyu. Ndibva wasara iyo wanayo vanomvura kubva watiza vauya mutendi mubi mutendi imomo futi. Ndibva ndazoona wabikirana tea futi. Vari kununga pakati pokumwa tea vari vangani vari 2. Ini ndibva ndasvika handina zvandakataura nawo zvakawanda. Vazangodigodora futi sezvinhu zvazvane hondo futi mukati panguva yokutanga. Ndibva ndadzoka ndauya kunoko ndamboudza dzake kuti imi mukuti tikushandiswa kunoko. But uko vari kutobikirana tea kupi ikoko ndonzi nehanzvadzi yake no iwe siyana nazvo ngatiite zvokutsvaga mari chete tiite zvidarike bozi ndikada kuzvitaura ine kana kudii zvinondiita sei zvondinetsa panangozvisada zvazvitori mumwoyo mangu futi zvichitondirwadza izvozvo. Muri Zimbabwe kunzima. Dai chera varipo vataura kuti kunzima soko ndiri kukusuwai panguva yakadai so dai muripo mambovaudza nerurimi rwenyu kuti zvakaoma nhau iri pano inonetsa kunzwisisa. Naizvozvo ndingade zvakare kuti mainini vauye vamire papedo nevarume vavo timbonyatsonzwisisa kuti mirai pakati pevarume venyu mainini. Oho. Nai mainini imimi sekuona kwenyu imimi murume wenyu achiri kukuda here? Handisana kunyatsa kugutsikana kuti akundida yakauti asi. Munati kwanaye sandanyatsouzviona. Asi munofungidzira imimi kuti dai zvechokwadi asingakudei muchiri pamba pano here kana kuti angadai atokutandanisai kaka? Dai ndikaenda. Dai makaenda? Zvichireva kuti anokudai. Saka ndeapi mashoko amunoda kutaura kumurume wenyu panguva ino? Zvichienderana nenyaya yatiri kutaura iyi kana kuti ini pandoda kutaura ndipo kuti pavari kutaura kuti inini pamavabvunza kuti ndasingaende kunguva vaizviziva kuti ndaenda kunguva. Kude kuti varambe kuziva kuti ndaenda kunguva madhezi vaitozviziva ndaenda kunguva. Pacho pakazoitika noise Friday chindatobva kwaJose ndakaenda kuchinjiwa depo randikubayiwa vari kuti ndikuramba chita sei ndichienda kunguva kuti ndichinjiwa yangu mapirisi vaitozviziva. Ndanga ndichida kunzwa kuti mashoko enyu amunoda kutaura kumurume wenyu pari zvino muri yese Zimbabwe ichinzwa ndeapi? Ini mashoko yandotaura kuno murume wangu ndeyekuti ndikukumbirira uregero kuti ndikarara mutendi imwe chete naTezvara ndizvo ndikukumbira uregero izvozvo. Asi kwete zvokuti ndikarara naye aTezvara handina kurara nawo asi ndikarara mutendi imwe chete nawo ndizvo ndikukumbira uregero kana nechigumbu asunungure izvozvo ndikukumbira uregero. Kurwa kurwa murume munodawo zvakare kukumbira uregero kuti munongoti hayaiva hondo? Ndokumbira uregero kuti tikawa kuti ndikamuruwa akamira taitodzoserana. Saka ndikukumbira uregero kuti akazokuwara zvandokumbira uregero izvozvo. Bamni ndezvipi zvamunoda kutaurawo kumudzimai wenyu panguva ino? Kune mudzimai ndinoda kutaura kuti inini panyaya yehongu uregero ndikuteerera. Asi chandiri kuda ini ndasiye nditange ndapedzerana naTezvara wake awo wandikamuona akarara nawo mutendi. Asi ava nechaanotaura kana kupindira panyaya idzi nokuda kuti nezuro chaiyo taenda kuti ndizotestiwa malaria ndakasvika kumuzukuru wechikomba ichocho ndikaona chikomba icho chisakura munda mumuzukuru imomo. Muzukuru uyu akauya akati hana tsono chikomba ichocho chaiyo chikamira paseri pebhedhuru chikabata badza. Muzukuru akada kundivheta kuti azive kuti nyaya yekufamba sei aida kuti asanganise nechikomba chechi. Ndikamutaura ndikati usandiedze kudaro. Iwe handina chandokwanisa kudza panyaya iyi. Kana wangone zvawaida kuziva ifanira kundibvunza kuti Darwin patikasangana. Chinisiya ndiende kwandikenda asi tiri munzira imomo tikazenge ndapandukirwa nomukadzi. Ndikazoda kudzokera munzira tisati taenda kwatoda kuenda. Ndatoona kuti nyaya iyi yatooma futi. Kusvika azotaura kuti no story zvako tiendere mberi nekwatiri kuenda.
Angakupandukirai achiti chii mukadzi wenyu? Chicha chakuitika murodhi? Anzi wangu achidii kutaura zvawabvunziwa nemuzukuru uyu uchitaura inini ndiripo. Wakutadza kutaura nokuti inini ndiripo. Taura chete zvangoida kutaura iwe uchiudza muzukuru uyu. Ndopa ndikati no, hazviite uyu ari kuziva nyaya iyi nokuti tatomuona tone nechikomba chandikuti chikomba ichi munda make. Nhasi nocho achida kundibvunza kuti zvakafamba sei. Ipapo ndopa ndakaramba kushandisa. Sematauriro enyu ndikuona kuti zvanga zvichiitika pana mukoma ndo zviri kuitika pane munin'ina. Vakadzi venyu vane kakutyisa kakutonga kavanako. Mukadzi wenyu munowirirana naye kana kuti munowirirana naye nekuti munomutya? No, andiwirirana naye nekuti ndomutya. Kuti ndomutya handimutye. Inyaya yekuti isu tinogarisana kubva kumashure ese taiwirirana, asi pakatanga kufamba nameguru ava ndakatanga kumuudza kubva muna August gore rapera kuti handikuona ifamba nameguru ava. Meguru achatipesanisa. Mukadzi wangu akataura kuti hauneni azoda kundipesanisa nameguru wangu iyoyo. Kubva ipapo takatanga kutonetsana kusvika nhasi unoyu. Takazoenda kana mukaradzwa iyoyo tikatobva pamba tatotukanzana futi nemukadzi iyeyo. Asi mukadzi wenyu munomutyawo zvakare? Handimutye. Ndinotya mutemo chete nekuti anotaura kuti iwo kangondira ndokusungisa. Dai Sokostina ndina zuva ranhasi vangadai vati zimbinda. Dai chera varipo vaiti kunzima. Inini ndinoti pakaipa. Muri Zimbabwe ndiyo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Inonetsa kunzwisisa. Hatichazivi isusu kuti ndiba mukuru here namainini vanga vakarara vese kana kuti ndatezvara nemurora vanga vari muimba imwe chete. Ndofunga manzwa nhau yataurika zuva ranhasi, asi sekutaura kwataita tichaiteera nhau iyoyo kusvika kumapena chaiko chaiko tinzwe kuti zvinenge zvakamira sei. Mambo vachaitonga vachiti chii nhau iyoyi. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi ranga riri rimwe level. Regai tichifamba kubva kumusha uno weMount Darwin March Central. Ndichipa kutenda mwe muzukuru wangu Sokostina zvakare vandinavo zuva ranhasi vanga vakabata mushina ndichiti aiwa basa marova maita basa sebasa. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikunzira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndichikukurudzirai muri Zimbabwe kuti murambe muchitarisa zvirongwa zvatinokudzirai musi nenguva. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.